Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Come as my vida to one of my. Alleluia. Amen. They were drawing up my soul. They were going to poke up from Catman Catria of Sonoma. Alleluia. Amen. They are not open what you could have. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Ukuya kwenyenzi pamusoro penyika hanzi basa guru pamusoro pepasi. Alleluia. Amen. Kuti tipuwe nhano yeupenyu tisvike. Ruvaro mamuri. Amen. Ruvaro mamuri. Amen. Kunyange vakutanga dai vakateerera kutaura kwese. Nenyika pakutanga yanga dai isina kuparadzwa panano. Alleluia. Amen. Asi nela kuti vaba kutanga vana kutoteerera no achitaura. Alleluia. Nemusi wayakanzi ndatenda baba vanga vachimba vachiti ngaifambe no anga ifambe ngarava mudzimunira vakupataura. Alleluia. Nauya mari yekunamata. Ukasateerera zvinotaurwa nemudzimunira wamarungu nakutadza kuzvibata. Alleluia. Andina kumisa muparidza anga achiparidza nokuti achiri kuparidza ndiri kutaura chete zvakarwa namwari wangu. Alleluia. Ndazwa mwari achitaura achiti mukuburuka kwanyedzi pamusoro penyika inenge ichida kutipanzira yekuti tizive kwatiri kuenda nekwatiri kusvika. Alleluia. Alleluia. Saka nzira iyo tikapesana naye tinogona kutadza kusvika. Ruvaro mamuri. Alleluia. Pano mwe mbuya ari kumusha uko aibvunzwa akanzi baba Johani wakaona zvakanzi ndoda kutaura baba Johani anzi ndine 2 years ndakarapwa na baba Johani ndaita cancer. Baba Johani akaprofita baba wangu na amai wangu vachiti kuna baba wangu iwo uchafa mudzimai wako agosara asi uyu mwana wako achararama. Zvakanzi vakanditora vakandiendesa kumusasa. Ndobva wanoita kwainzi kumusasa ndokwatoti kumasoro. Alleluia. Zvikataita kumusasa kwaya kuya baba Johani wakanovaka munamato ndobva ndamuka ndobvandapona. Alleluia. Zvikanzi baba Johani ndinovaona ndinovaziva nemaziso angu nokuti vakazoya vava kuya kuzoti Jorodha. Ruvara mamuri. Zvikanzi vakazodzoka vachiombeka vanhu. Mubvudzo wakabvunzwa nemunhu anga achibvunza mai vava vakabvunza achiti kusei mazuva ano Jorodhani risiko. Zvikanzi haiwa. Vakazoteera baba Johani havana kuzobvunza uye zvahavana kuziva uye zvavasina kukodzera kuti vagozokumbeka vanhu. Alleluia. Kureva kuti kudenga ikoko hakuendeke dzimwe nguva futi tisina kupuwa mwenje nemudzimunera wamwari. Tisina kupuwa zivo nemweya muchena wamwari. Rifara mamuri. Tinganamata pamusoro penyika asi kana tikanamata zvinoshamisa kwazvo pamusoro penyika kuti vanhu vakafa vangani vagere pamusoro penyika vasati vadzoka. Alleluia. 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 Tinokundwa namadziteteguru edu isu aiziva kuti munhu akafa kupera kwa 6 months kana gore vanoenda kumakuva unotadzakurova guva tonodzora mudzimu uye musha. Zvakafanana nemupostori anonamata kana wafa waenda kudenga kuriyo isu tinoimba tichiti wafa wanaka nuyezve wafa atongirosi. Alleluia. Asi ukazotarisa hakuna kana umwe chete kuvanhu vatema akauya kuzotaura. Mubvunzo mukuru iyoyo. Tende tichinamata asi tichipesana nemudzimunera wamwari. Alleluia. Ndazwa mwari wangu achitaura achiti mukuya kwenyenyedzi pamusoro penyika yaida kuti panzira ndo iri kuchemerwa iyoyo ruvaro mamuri. Alleluia. Kune murume aimba manheru zvakaitaurwa namwari wangu pano aimba achiti ndinoda kutaura zvakabvira Yesu. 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 Ndinoda kutaura zvakabvira Yesu.
Eriruya, Eriruya, Mazua, Tinguara, Mavana Panica, Mashoma, Panamazua, Chau. Eriruya, that's what I had to tell on a wheel. Ruvaramus, do not tell down Mugatmani Gaino, right Panatemberi, Panachet, Panamakua. Jamaica, Ravata, Rivayo, Tizan, I will have some Madame Church. Kuti serikunge mabuda muno muchaenda pasera. Ndozvaiva udza izvo zviya. Asi vanhu vanokanganwa manje. Ruvara rwamudzi. Hazvina mhosva kuti wakaita dumbu rakadii. Hazvina mhosva kuti wakaonda zvakadii. Kana nguva yacho ichinge yakwana iyoyo. Mwari vakushevedza vanokushevedza unoinda. Ruvara rwamudzi. Ruvara rwamudzi. Eriruya, Eriruya, Eriruya. Ndakambonzwa mweya mutsvene uchiti, kana iri nzeve yako yekurudyi inokutadzisa kunamata, zvirina noidi mburi. Vanhu havazivi kuti zvinoreva kuti kudii. Zvikanzana riri gumba rako iwewe rekurudyi inokutadzisa kufamba, inokutadzisa kuti uchakutadzisa kupinda kudenga, zvirina uri dimburi wofamba uri chirema, kuzoitira kuti musoro uchamuka unenge wari magumbo ese. Eriruya. Ndazwa mwari wangu achitaura pano. Dinochavana mara achinga ataura pakati pedu ruvara mamusi nokuti anenge achivavaridza kuti isi tigone kunoumbwa anenge achitsvaga kuti panzira yekuti tiendereye kuzororo isi takakomborwa kumasowe ruvara mamuri ndaitaura nomumwe mufundisi zvikanzi kuchechi kwenyu munoverenga bhaibheri ndikati hativerenga zvikanzi ndaiye musingaverenga bhaibheri ishoko ramwari ndikati harina kumboipa baba bhaibheri iroriya rakanaka kwazvo. Asi rakambonyorwa naani zvikanzi nevanhu ndikati mashure makore mangani Eriruya zvikanzi sei mabvunza ndikati rakazonyorwa zvimwe zvataitika saka zvimwe hazvina kutopinda imomuye uye zvese zvimwe zvinoita munhu zvakafanana nevana vanodzidzwa naticha mumwe chete pachikoro unodzidzwa naticha sva kuzonyora exam semutifoirai madzidzwa naticha mhani kureva mabatiro akatosiyana Eriruya ndoo zvakazoitisa kuti bhaibheri iri kuzonzi iri rinyorwe rine chapita charo rine chapita charo rine chapita charo ndakazotarisa kuvaroma kwacho kune rimwe rinonzi neapokrifa Eriruya ukatarisa izvi zvikakunzi kwane mamwe mabhuku akanyorwa kunzi mabhuku asina kuzokwanisa kupinda mubhaibheri ruvara rwamudzi kureva kuti pane zvakavanzika zvimwe zvatisingatozivi zvinoda kuti tizive zvatinozoti kana tisinge tauya kubvumunera unotitaurira ruvara rwamudzi chipiko chakanaka chokupfeka nguo chena yatiri kupfeka nguo chena yawakapfeka dai waiziva kuti unoipfekerei unoipfeka uchitaura uchizitaura kuti mwari ndakapfiridza mukutadza ndakasiya mukutadza asi ndizvo here ruvara rwamudzi Eriruya ndazwa mwari achitaura achiti mukuburuka kwenyenzi pamusoro penyika kuya kuzotipa mbiri kuya kuzotipa nzira iyesu yokuti tizive patiri kuenda ruvara mamudzi ruvara mamudzi nhamo nematambudziko zvinopera tigere pamusoro penyika ino ruvara mamudzi Eriruya Eriruya ndakatarisa marukozero kune bhazi raibva kudurban richienda kuzimbabwe vanhu vachitaenda krismasi bhazi iroro rakabva rakudubuka rakabva rauraya vanhu vanhu vevakanga akatobva akatorongedzera kuti ndikuenda kukrismasi asi krismasi yakasvikira munzira mubvunzo ndokuti zvaanga achiti ndikuenda kukrismasi anga agadzirira here kuti ko zvaari kuzoti kana mweya wangu uchinge wabuda ndinokwanisa kuzopinda here mukrismasi yakanaka yekudenga Eriruya iyoyo ndo krismasi inokosha kumusoro kwekurarama kweupenyu hwedu ruvara mamudzi Eriruya kuna mwari kudenga ukanoda kuti tinamate kuna mwari kudenga ari kutsvaga mbiri pamusoro penyika ndiye akati ndinamatei kuda kana musada pamusoro penyika iyi ruvara mamudzi Eriruya ndanzwa amai vanga achiparidza vangu achiti
kunyange munhu ukamanikidzwa unosvika unonzwa munhu achitominyangana asikana mari oh Jesus anotomushedza ari kuti anga amutsvaga kumuza kuti ukanzwa manoshangakazidara kuti Jesu panenge paoma hapacharizo zidara kuti Jesu akari paipa zvakanaka eriruya munhu akawina roto hanzandanzwa achiti oh Jesus eriruya anobva ati langira ndinara hariite rivara vamuri eriruya asi akapotwa nemota anoti Jesus nokuti anoziva kuti ndiye munhu chete anogona kunditarira rivara vamuri eriruya ndanzwa mwari wangu achitaura mazwi ndo andasumukira chete ndigopa mukana kuna amai vangu vachitiparidza kuti vagotiparidza ndanzwa mweya mutsvene achitaura achiti mukuya kwenyenyedzi pamusoro penyika inoda kutipa nzira yekuti tinamate ruvara mamuri ruvara mamuri hatina kuchenjera takagara pamusoro penyika ino hakuna munhu anoziva zuva raanoita ruvara mamuri eriruya ndaimbodzidzwa nasekuru vangu vachinditi muzukuru ndoda kudzidza chinhu chimwe chete usabude mupa wakatsamwa nokuti unogona kubuda mumba wakagumbuka unorohwa nemotikari wobva wafa wakatsamwa kudenga unosvika une chigumbu kwauri kuenda hausvikike ruvara mamuzi eriruya eriruya kumusha kwedu kwaiene mbavha vakomana vaiba kumufa kwozoenza ana gift tires kana kwatoenda paguva rake bando nechivhiri chakatoiswa so chitai pakatonyorwa nzi tires eriruya vaiba vakomana yavo kwete zvokutamba vaitozivikanwa ruvara mamuri zvazvinhu zvandirikuedza kutandukani nemusoro unofane paguva pako zvinotokuteera izvozvo kana vainamata vachateerwa nekunamata nevachati yamzokuiga vachayamzokuiga vachinamata vachibupura basa rakanaka ravanga vachiita pamusoro penyika eriruya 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 mweya mushona wamwari dai vaigona kutitendera taiziva chakananga chakamira pamberi poso wevanhu ruvara mamuri eriruya ndaiverenga kune ndege yakashiyaka vaiko maresia iye yangonzi yakatsakatika yakaenda asi ndakazondaa kuverenga ndichiita rimwe research yandaita pane imwe ndege yakaenda 1974 yakazonomhara paairport pane imwe airport 1989 iine vanhu vangu vakafa zvitunha vari mumasteretoni chete ikanonomhara paairport vekundege pavakayangunotarisa ndege yanga yarenda vaimoshaa kuti yabva kupi kunoitati vakaona napairoti anga akagara pasterin akabata ari mabhonzo akagara pasterin makore mangani vanhu vachitendera mudenga kubva 1974 svika 89 kureva kuti mweyavo ndo yanga yakaenda kudenga asi nyama yanga ichiri pasi ichida kuya kuzovigwa ruvara mamuzi zvandikuedza kutaura ndikuedza kutaura kuti kudii ngativavarirei pamusoro penyika tinamati takakomborwa nokuti takadiwa nemudzimu unoera mweya muchena wamwari unoya uzotaura matiri mweya muchena wamwari paunotaura hana yako ngaivhunduke mweya muchena wamwari paunogugudza uchitaura hana yako ngaivhunduke imbobvunza ndakanzwa mweya muchena uchiti pakutaura kwemweya mutsvene iwe teerere pakunyarara kwemweya mutsvene bvunza zvakaedza kutaura nemweya muchena wamwari ndokuti tibvunze kana mweya muchena uchinge wanyarara kuti mwari marevei eriruya pane chiri kutsvaga namwari munhaka yevanhu vatema kuti tisvike dai vanhu vatema vaimbozava kuti takakomborwa sei ini ndinotenda kuno mukati menyika dzino kwatigerewo krismas kana ichinge yasvika nekumabasa kunovharwa nemotikana hadzifambi fanika kunokunananidza utomborera nabhasi eriruya vanhu vanonga vakagara mudzimba dzavo asi kuchecha havaoni asi vanotoziva kuti krismas kana yasvika ndinofanira kuti nditendewo purezendi ndiende kunopa munhu eriruya nekugara mudzimba wovhara mumba kusvika zuva ravira vangobuda mangwana kusere eriruya asi kana vachitaura vanotaura kudaa tinoziva kuti kuna jesu kunyange risiri hari zuva rakaberekwa jesu asi vanotoziva kuti ariko chete ruvara mamuri ruvara mamuri eriruya nauya taurwa namwari wedu pana ati mukuya kwenyenyedzi kuya kuzotipa nzira vanhu vatema kuti tisvike takakomborwa takadiwa nemweya mutsvene wamwari
Rufaro mamuzi. Amen. Rufaro mamuzi. Amen. Hallelujah. Amen. Weya mchemesha wakatibira iso wakatida kuti. Tinetsika ne unu wakana. Dozo akachikuwa kufakotu pakuta na tasi. Dozo nojua na mwani. Hallelujah. Amen. Imbota alizaimu Afrika swa muru kuita. Kumwakusu kuna ya mvura. Kukuna ya mvura. Mvura ya jiru vaya ura ya wani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. As it is a miracle, the Angan went to go this one. Canada is going to go Ziva. Could you never name? Hallelujah. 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 That he takes a Munano, Gazza, Yanga Murima, who saw a Potamuro. Who want to have a Potamuro Muram to Abufa? Muroma, who puts a community like me? Kunaka Massama, my guest has not bad his walk at Timam for us. We don't know about it. One arm to guide about two sort of worries. Hallelujah. One of the one I didn't know that I'm going to another Ramago. No doubt that get out to you. See, Hallelujah. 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 Second, you put me. We have to know my own watch out of my way. I cheat. Kuya Vanezi, Penya Bamsor Penica, very very good. Like Maria Ida, but I'm going to check it out. Simbis Muna Matavadu, that you get a Bamsor Penica. Kuzeli tena zware pere lo kana chingera shika tuko zoona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndakatenda ndaiona rimwe bioscope randaiona pa apa chidzangara dzimu. Richitaka kuti that's the good place. Vanhu vakanga vaenda ikoko vanhu vakangafa panyika. Chakandishambisa ndechekuti vanhu ndakatoti vanhu havanotoziva chokwadi zvinoitika kudenga. Hallelujah. I can't marry for you. I don't know how to do it. Do not know how much does it? Now, wait a minute. As I said, you can all guess and you can have a family walk. No one else has China, but I'm back and I'm here. Hallelujah! Hallelujah! We're going to have a shower every day. Would you guess? As my guess, here. We're going to be in the shower. What was the love for our Buddha? When I'm going to have a guess. As good as I've been, I'm sure I've been in a tower. I go to put up Mesago, to put up Meso. For a couple of moments, I'm sure I'm a better one. Now I think this. In 5 minutes, I'm a better one. Who's here? I'm a monkey. Eroya. Eroya. Just put up to watch you guys out there. If they are passing, we'll talk it off from Zimbabwe. Why now? Moving on, I didn't show how to guess it. Hallelujah! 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 But see, I name a gazero. Jacobana put in Mabatino, a shower of mine. Mabatino put in now with a mile. Woman, I'm not going to train with that. So to my rarity. Woman, I'm not going to chat. I'm not going to my own water to be. Hallelujah! Sakasota, I don't want to wait to watch it. Yes, I attend the Namata from Torbani. That is the way to have you on the moon. Hallelujah. That is the way to the Zuare Pedro, which we have a Kurama tonight. And that is the way to the Mazua Cavalier, from Kurama Pedro. Hallelujah. Pokuba Mazua, Doano Chisa, Doano Fundusa, Anotaka Mune,
Ruvaro mamuzi. Ruvaro mamuzi. Eriruya. Saka pamberi pedu pamira basarakanaka rakanzi namwari wedu tigoona. Sekunzika kwenyedzi ngatipo chiedza. Tigozava tiri kubvane kwatiri kuinda. Tigotarisa basarakanaka rekuya mutende wamwari. Ruvaro mamuzi. Ruvaro mamuzi. Eriruya. Eriruya. Munhu kunyange ukapuwa munda. Ukadyara munda uya nechibage ukasara usakura kana kudiridzira. Hamuna chinobuda. Eriruya. Eriruya. Tasiyana neshiri dinoti. Chero pasina kurima rinogona kudya. Ruvaro mamuzi. Kana gundo hauroni rakabata badza. Asi unoona richirarama neminda masiwa nevamwe. Ruvaro mamuzi. Nokuti ndomasikirwo arakaitwa namwari. Ruvaro mamuzi. Ndoda kuimba kugogara pasi. Ndichiti dai mwari wedu atirangarira. Vakoziva kuti ndo zvavakatidaidza kuuya kumasowe. Vakanga vatichiva vakanga vatida. Asi kune hondo iri kumashure inorwisana nisingari kuona tisinamata. Inoti kana vachinge tanamata noya kuzotirwisa. Ndakambonzwa mai mutero uchimba uchiti tinunure baba kune zvakaiva zvinouya matii tichinamata. Abandi tibuda panzana, abuda panzana, anoritora.
Aha vardı diyor onun erim ma söylüyor var arkadaş tabii ki eh. Asıl bunlara kadar bunlara kadar bunlara kadar. Muharrem kadar gemen ziri. Ukona gemen ziri. Erak diye kayır. Kure o kadar yaya kuguma. Şu kan sakayın duanı onun bun. Eriruya. Amin. Daha mı nayara? Daha mı da zukera mı? Rıvar Mahmud. Amin. Rıvar Mahmud. Amin. Eriruya. Amin. Eriruya. Amin. Eriruya. Amin. Jaga tapi nama jaga tak zakurara ni sih bunyikan kat sini bunyikan apa bunyikan apa dah bunyikan sih iwan dua ni non bunyi rvar mamud. Anak ama ini anak bapa ngaji cikai masuk aja bunyikan mati gerbang kita orang ni ke asyik tu dia mudi. Kudai tau bunyikan siriku itik. Nama hari bunyikan baru sehari kuit. Rvar mamud. Rvar mamud. Eriruya. Berapa hari kita kerja hari ini? Ram, misalnya jauh berukur ram. Asma indel, nemasih kilo. Ruvara mamud, ruvara mamud, ruvara mamud. Eriruya. Uka tarzan dai tarzan awan wajidi. Kuda awam agak berapa 1652, baga dosau. Kukaya okuma 17, kukaya okuma 18, kukaya okuma 19, kukaya okuma 2000. Nizo kundo na okuma 2000 na wakatofa. Asi wapa mwishiripo, kure wakutumari pano shahari kudafa huli. Amen. Eriruya. Amen. Pano kwa angobere kwa nasa akoti, ajima bere kwa jita ajima ango chema ajima ango na malai. Apango sotu kule si nyonzi mageza ajima hato fushiru, ajima hato nyara ajima hato purira kwa na unovigba. Eriruya. Amana jata zana kana mosu. Asma riba baka tuh nak jahana aku zira buat aku suh. Dungu ada aku serara nusa pagi guys sebaca zira mai. Rufar mamus. Amin. Jadi good. Zira nemu yang aku ni aneh aku. Poh kami dah lepas. Eriruya. Amin. Eriruya. Amin. Negai di bed garis pas. Jitu nama maruang nunggu tu orang kau aida. Kuti Yesu takadi wale mzimu ule. Rufara mamuti. Amen. Eriruya. Amen.